The Zimbabwe Republic Police, ZRB, gives clarity on alleged attack on Professor Love Maduku and his team. ZRB namashoko kuda chitogwa panguva inoitagwa neZRB panguva ino pamusoro peina attack yakaitwa kuna Love Maduku. Chiriko chekuti nyika yese yeZimbabwe yangotarira ikati hakuna kwatiri kuenda neZRB. Inotibva subscribe or like or turn the bell icon. Nyika yese inozviziva kuti aiwa Love Maduku mapictures akacirculata, he was brutally attacked aiwa some individuals vanosuspectiwa kunzi aiwa vangange vane chekuita aiwa neTheZRB. Panguva ino zvaita kuti ZRB ibva issue a statement chizvitistenza. TV namubuda nyika muchenzi. The Zimbabwe Republic Police has noted reports of an alleged attack on Professor Love Maduku and members of his team. For the record, the police were not involved in the alleged incident. In actual fact, Professor Love Maduku and his team had previously notified the relevant regulating authority regarding their intended meeting. Upon reviewing the notification, the regulating authority identified certain irregularities and engaged the National Constitutional Assembly convener and advised him that the meeting was not sanctioned. As such, no police personnel were deployed to oversee or monitor the meeting in question. The Zimbabwe Republic Police is keen to know what actually transpired on the alleged attack on Professor Love Maduku and his team. Though mashoko anoyachitaurwa panapa neZRB ichitaura mashoko ekuti aiwa isusu do not ask us, do not question us pamusoro pe-this attack yaitika kuna Professor Love Maduku. Chitiko chaita kuti nyika yese yeZimbabwe ishamisike kuti mapurisa anga aripo when he was attacked, apana kana action yavakatora, but the same ZRB iri kuuya panguva inochita kuti toda kutozozivawo kuti what happened sekunge haisi kuziva zvayo. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.